Wakati yako mzukuru? Pangu makadini. Taura wanyatsosunuka unyatsotaurisa mzukuru zite ndiye? Nonzi Nelia Gwara. Gwara. Kumushande kupi? Mutare. Kwa Mutare. Tiri kubva kwa Mutare. Tiri kuona nhasi uri muno muChikurubi Female Prison kuHarare. Mhosva yakakuunza kuno kundei? Mhosva yakandiunza kuno kuIrepi. Zvakafamba sei? Nainzi ndakarepa vana 2 kusanganisira. Wechi-2 wacho kusanganisira nemwana wangu. Newe wandaizi ndakarepa. Zvakaitika ndezvekuti uri musi wachitatu musi wa 2019 mwana wangu akauya ndikunga ishamwari yake ndisinganyachoziva zvangu. Akauya neshamwari yake achibva ati mama ndauya nemusikana uyu anonzi Tinotenda. Musikana uyu ari kutsvaga chinyi? Basa. Ari kutsvaga basa kudaro. Ndikati ari kutsvaga basa anogara kupi? Inini ndandisingagari kwaMutare. Ndaigara kuno kuHarare kunoko. Kunoton ndokwandaigara. Ndichigara kunoton ndaigara kunonzi kuJohannesburg. Ndokwandaigara. Ndaingoitawo angu mabasa emaoko. Ndaigoda fishi ndichitengesa ndichibatsira ndichiita upenyu hwevana vangu. Ndine vana 2 mukomana nemusikana. Saka musikana apa akauya chiri musi wechitatu. Akauya kuma3. Ndobva ndatongomubvunzawo zvimwe zvezvo unogara kupi chichichi andogara kugoni chichichichi kati saka ungombogara kupi ngwese mwana anombonyanya kutsanangura zvakanaka. Mwana uya then ndobva ndatogara naye 1 day musi wechitatu china kuma3 ndobva ndasungwa zvikanzi iwewe Mhosva ndakasungira chinzi iwewe vapa mwana uyu vaendera akaita kupolisi vakasvika chiti iwewe waripesa mwana uyu nevarume vangani 7. Ndikati inini zvikanzi ndikati nanangu chandidini chandinoziva handizvizivi. Zvikanzi aiwa usarambe Mhosva uri kuziva zvakadini zvakaitika pinda mukati. Ndikati kuzopinda mukati pakuita sei ini nevana vangu pakuita sei ndisina chandakadini chandakapara. Zvikanzi aiwa utaura kuti hauna kupara. Ndobva ndatopinda mukati memba ndatonzi kumura bhutsu chichichi ndiri kumura bhutsu bva utanga kundirova. Ndiri kundirovera chii handina chandodini chandoziva. Zvikanzi aiwa kuti hauna chaunoziva iwewe. Mai ava vakabva inonotenga mwana wangu ne10 years. Anziwe mwanangu iwe uchitsinira mwana wangu ina anonzi Patronella. Chitsinira mai vako uchiti mama wakandipa chinyi maboyfriend angu. Namukuzvinzwisisa. Zvadaro izvozvo vakutanga kundirova. Ndikati muri kundirova muchindirovera chii? Mufanira kundirova nekuti ndana chandiri kuziva. Saka mutoti kurara kwandaita nemwana wa1 day. Saka mutoti ndatomurepa ndamurepa nei? Zvanzvodzwa kwaya kuma12 kunze kwakuedza nevakomana nevarume 12 uyu vabva ati 7 uyu vabva ati 12. Ndobva ndazodini zvanzobva wabudisa mauponi wabudisa mapanga wabva utongodini kuchichidzira vana wobva wapa varume. Uraiti varume vacho vari kupi? Ndozvandakavabvunza varume vacho vari kupi? Hapana kana murume wandinaye ndingori 1 panyaya yangu. Ndobva ndabvunza kuti nai imi vana ava zvavamuri kuti vandide nangu ba handizvizivi. Endai nemwana wakupi kuclinic. Vaenda nevana vai kuclinic. Vasvika kuclinic ndobva notenga chinesi. Vatenga zvanzi muntaure kuti vana zvchokwadi vakatoonekwa vakadini vakararwa. Aitenga ndiani? Mai vaTinotenda anonzi Evelyn. Nyaya zvayatokora mutu inyaya ndadini yangu handizi. Nokuti hapana chandodini chandoziva. Dai ndichizviziva ndaingotaurika kuti aiwa zvakadai. Ko zvinonyadzisa here kudini kutaura. Ndikanzi urikutoita hako zvekutotamba. Uchataura chokwadi. Ndikati chokwadi nyangu ndichandodziziva inini kuti nyangu anopinda manchi hapana munhu wandakambopa murume. Ndakamupa murume ko ndingori ikizika kuti nditaure kuti ndakamupa murume. Iyezve murume wacho kuti unofanira kunge ari pasaidi neni. Kanzi uri kunyepa chichichi. Ndikati alright. Ndobva wadzoka kubva kuhospital wabva wauya. Vasvika kubva kuhospital kuya ndobva vakutanga kutondiganyura. Umwe mupurisa ndipakati aiwa madha inini torai nena madha muende murume munodini munotaurirana. Nyaya haisina chokudini kunzwisisika. Kusanganisira kuti nemwana uyu wawo ari kuti madha wakamupa murume 1 2 apa madha ava vari vega munyaya iyi. Ko varume vakabata vana ava vari kupi? Endai munodini munotaurirana. Takuenda murume kuti tinotaurirana. Amai vakutosvika handitomboda zvekutaura naweni. Vakatozviita vakazviita. Nokuti mwana anga achitotaura zvaanzi vakomana vacho variko. Chichichichi. Saka imi mwana nyenye ingori pacheno ngoni. Endai munotora vakomana nyakubata vasikana avo. Then munotora mai avo. Zvinhu zvakangodini zvakangojeka. Amai vabva vatoramba. Mangwana acho ndatozoenda kupi? Enda kukoti. Ndasvika kukoti. Ndabvunzwa iwe uri kubvuma here mhosva yekuti wakapa vana vava varume? Ndikati mambo wangu ini handisi kuzviziva.
Mhosva inini yandiri kubvuma mambo wangu mwana uyu kumutambira kuti agare pamba pangu ndakamutambira ndo mhosva yandiri kudini yandiri kubvuma asi mhosva yekuzoti inini ndakatora varume ndikavapa varume vacho vari kupi ndoda kuona chi varume wacho andina kana kuona murume wacho ndabva ndatoza right anatonzi kuchikurubhi ndaonzwa kuna chikurubhi ndatogara anombogara kana 2 months kana 3 months ipo ndangoita 1 month ndatotongwa ndichingoona vachingoenda kukoti vachienda umwe mutsi ndaivashaya umwe mutsi ndaivaona musi wandakapedzisira kuvaona ndakaona akabata bhaketi remugomo fish dei rimwe rechitoro rimwe randakaenda futi vaya vanonge vakatifuratira vakanga vari madho ekunze aya pamakota aya handi pane mabhenji akangodai ari panza ndopanga akagara vakadzi avo saka ivo vafunza tichabuda negedhi rikupi nedho rekumashure saka vatabuda nedhurupi repovho iri vatona aya vakatifuratira vari kutopiwa chii mari vanatokuena mbuya wangu anandina vakati mbuya unei zviri kudini zviri kuitika nambuya umwe ndaganda kuzwa kuti nyaya yakoka yakaputsa iri kurwadza ende haunobvira wakadini wakazvita dai wakazvita wangototi mambo ndakadini hangu ndakazvita tatonyarara hapana kupapera kana 2 weeks ndoparamba ndatotongwa ndakusvika pakusangana nevasikana vaive musikana uyo anonzi tinotenda wakapiwa murume anonzani zvikazi handimusiri murume wacho anogara kupi zvikazi handizvisiri kuti vanchikaona kuti vana ava vari kunyepa kuvarume vacho 7 vari kutaura vari papi haasi kutaura vananzoreti hasveiti kuti mutaure naye chandei kune mwana ndasvika kune mwana akumubvunza patv naiwe nditaurire tinzwe kuti mukomana akakubata anonzani zvikanzi anonzi malombo chichichi yeti mwana uyu ndichitanga kugara naye 2014 ndakatoona mwana uyu kumba kwavo kuhama dzake kwamukoma wadhidhi wake baba vake vakashaya musikana uyu ndakamutora 2014 muna December ndamutora vanenaa kuno kuharare kuno ndakugara naye mwana wangu uyu ndabva ndakugara naye ndakagara naye ingangoti 2 months vechitore ndabva ndangota zvezvo kungoti mwana uyu nekutsonga kwake nezvaari kundiitira asi pane zviri kudini zviri kuitika matamisira aita chibresteka zvinodini kundifadza nati pane zvamutangoita chete amene changonditi nhasi weekend hauna kuenda kuchikoro nhasi weekend ngatigeze tese ndandimukuzvinzisa ndopa ndakageza naye mwana wangu ndaona apendera nechine blood ndoti iwe wakuenda maperiod chirudzi abva tanga kunyara angani makore mangani angatori kuma 11 years uko achitoningati iwe kuchi chiri kunyanya kuitika zvauri kuita izvi anda mama hapana vatanga kunyara kutaura shamwari yangu ndo yakangondibatsira machipo zvawataura ndazvinzwisisa iwe chitora mwana uende naye kupi kuchipatara ndakatora mwana wangu ndikaenda naye kuchipatara ndaenda kuchipatara ndakasvika pahopeless zvikanzi aiwe mwana wako haasi kurapirwa papi panapa mwana wako kurapirwa kupi kumbari nyaya yako yakuda mapurisa mukati nenyaya yekuti mwana wako akadini akabatwa akabatwa zvekubva adhemejeka here zvikanzi kwete maningi kati no problem ndakaenda kumbari kweka ndasvika kumbari ndakutanga kudini kurapisa mwana wangu zvese ndakatoita kumbari hama dzangu dzaitoziva umbo hwemwana kuti akambobatwa asi nyaya iyi yekubatwa kwake akaitora akaisa futi mupi munyaya iyi muruzvinzisi saka ine ndabva ndakuchita ivo vakabatwa nani zvikanzi akabatwa namalombo ndabva ndati kuizve nyaya yekumashure ndakatorapisa kutoti ine main issues hama dzangu ini dzinotozviza kuti mai ava vakatoti ndakunosungisa chibankuru vakanditsudza kati bankuru hani ndiye musara pava mwana uyu uchavasungisa mangwana munotarisana sei wadi kungokumbira kumapurisa iko mwana adini arapwe chikuru chati uda kuti mwana adini arapwe maybe pamwe akatodhemejeka ndikangokumbira mwana akarapwa asi ndakazvishamisika panyaya iyi yatinotenda akuipinza futi panyaya iyi abva taura kuti mama vaindirova vachingonditsudza vachingotosatambe neshamwari chichi nyaya yacho yabva kupi handisi kuzvini kuzvinzwisisa ndokungokarika ndatongotongwa ndamuno but kana ndapena ndamunomo ndatongotongwa akazodzoka futi bheki iye ndiyanga akudzoka bheki mwana wangu akabva kutorwa bvaenda kuhome so far izvi zvari kuhome inonzi glory to glory notoni ndokwavari mwana waye nokurwadziwa nelife nekungoona zvaaiona ikoko aitiza achitiza achienda kumba kwenda iloja kwekwe achitiza achidzokera achiita sei achisiya akakadiki ndine vana 2 achisiya akakadiki saka anga ine pfungwa yekuti uraiti ndikutiza uyu mudiki uyu ndichibuda ndichienda pandichazodzoka pandichazosangana namama ndichazovati chine nyaya yemwana uyu beta ndingodzokera ndigare papi pane uyu mudiki ndokudzoka kwakazoita kuyazogara papi agara kudaro saka ini ndakabva ndangotsawo pana pakabva poitawo madhoni ndatanga kutsvagawo shamwari andinongoziva matsvagirwo eshamwari pakutanga kungobvunzwa pana vanhu vekuvakati here vanokudadzwa handiri pano
tatongosimuka tatakangoti wandea mwa wasati waenda naamnesty takutangotobvunzwa vana kutoti inzini handiswina ndoziva kune vana hakuchemei ndadzamirwa nenyaya yekuti vana vangu ndovandokufunga saka vana vari kupi ndikati handisitomboziva asi vana ndakasungwa ndino ndikurimemba wakaya wakatorwa nekombi asi kombi ndinozoti ndeyani asi handisizoti vari kupi vanhu vandopakanga no problem chiminesi chiri titsvage handivamboti ndienda kumaridhiyo tombonotsvaga kumaridhiyo kune homu iriko ngatimbonotarisa ikoko kana taona tokudini tokubatsira nechine nhayo yevana ata hapana chakaipa for sure vanhu ava vakashingirira vakatsvaga vana vangu kazondifunira mhuri yapo vakataura vana vako taona vanonzi nhingi nanhingi ndiwo here vana vako ndikati hongu ndo vana vangu ndokutorwa kwavakaita vana vangu kugara kuhoma asi mwana yakazotanga kudzoka ega bheki vanyora tsamba yake pana panoita zvekunzi vanhu vanoita zvekuuya apo neapo kunonzi kune chirongwa chevakadzi vane vana vari kunze vari kunana gogo vamwe vari kupi munosangana navo panapo vanouya saka pakauya mwana wangu yava ndopakauya netsamba yake zvamwari ndisingadi kunyepa kana kurova imbwa ndakaga mupini ndakambobatwa nemwoyo wekusada kuregerera asi nevamwe vaingondikanza amai chipo mwana wako anga ari mudiki sena nazvo chichichichi wadi kudini kungomuregerera mwana wako akabvuma kudini kufurirwa ona mwana wako akudzokera mwana akanyora tsamba yakachikumbira ruregero mama ndakabvuma kufurirwa ndikumbira kuti mudidi mundiregerere ndine zvakawanda zvandikudini zvandikusangana nazvo tsamba iri akuedza kuti chii asi paakauya ndifunga ndakamupa 1 mita wei paakatongouya ndisakazara pachidhapo ndakatombomuti kutombomutsamwira zvozvo kuti ndikundipinza munomu nhasi kuti asi ndimumhanyira pakuita sei but vamwe vangoti achiposadi usadaro mhanyira chichi mwana wako munozati ango vakauya vari 2 ndakasvika ndikandonyamura kadiki ndikamupa futi 1 mita vandamira udesa iye manje kunoti zvandakaita zvakadini zvakakanganisika ndopakauya kubva ndimukundira vatanga kundikumbira kuregera mamasoro kubva ipapo kusvika nanhasi vachingouya zvamauriro ari kungoita napandangomuregerera ndangoti mwe wanga wakadini asi but nemamwe mashoko ndanga ndakungonzwa anga kubuda futi kwaari kugara ikoko kuzi mechipo iwe unogona kutoti mhosva iri kutoti iwe uri kunzi wakapara but mhosva iri kuti kaitarisa hauna kumboipara because mwana uyu akanga apfekwa nesatanism nekuti ari kutaura kuti mai ava vakasungisa inini ndo vakanga vachindidzidzisa satanism andimuzva saka ndobva saka apa chii zvikanzi iye akazotaura muromo wokuti inini ndanga ndatumwa naamai ava kuti ndibate mai vangu ndivaurayi ndokuti mushonga wangu wesatanism ushande ndikabva ndati saka chichi achiri kudzika unogona kunga wakabatikana zvakanyanyisa unogona kuti both sides ndogona kuti une mhosva both sides tokuti hauna mhosva because mwana akazopinza chini yesatanism because anofanira kunge angati kune macounts saka ndakazotongwa 2 macounts vandapiwa 20 years in prison but 20 vandapisirwa vandasava ndine 15 years ndodzandiri kumhanya sofa. Pamunotaura nemwana achiuya hamuna here kumbombofungo yekuti chidzokera zvekumapurisa unotaura sematauriro amuri kuita kuti ndakanga ndichida kuinitiatwa musatanism? Izi nyaya idzi dzakazongobuda ndatopfeka yelo iyi nyaya dzesatanism vanhu vanogara nawo kuhomoko ndongongotaura kuti menchipo unoona chii nyaya yako iwe tikada kunjoitarisisa ka both sides une kanyaya kako kekuti iwe wakatambira mwana uyu both sides mwari akatokunzvengesa nenhau yekuti chi mwana uyu akadzonga akupinza futi nechine satanism mukati. Ndiri kuti mwana haangapiwe here mukana wekudzokera kumapurisa iwe akakusungai unotaura kuti zvandakataura zvezvi kwanga kuri kunyeba nekuti takanga chida kuinitiatwa musatanism ndichishandiswa naamai ava ndichinzi uraya amai vako because apa toda kugadzira nzira yekuti tione kuti iwewo mapepa ako kana neapi yacho zvinobuda zvakaita sei. Ipapapo pekuti azodzokerapo ka handichazoziva ipapa kuti zvakazofamba sei kuti atadze kudzokera kuti anotaura kuti zvakataurika zvekunyepa akatadza kuti aende ikoko nekuti anga kuhomba ende kuhomba kwacho futi hapana munhu aimubetsera paanga ari kwanga kwakamuomera dhani kwaari sofa kwanga kwamuomera kuti aone kutaura mashoko aya vanhu vaingotaurawo zvimwe zvekungoti aingotaurawo but ava vakamboedza kuda kuti zvese zvakawandika zvese zvidini zvibude kuti aende kupolisi shunga yake kuda kuenda kupolisi kuti unotaura anayo ndakatarisa according netsamba yake anayo kuda kuti anotaura nekuti aiti mama ndichakufambira nyaya dzenyu kuti dzidini dziperi so far izvozvi ane 16 years asi kuti afambe ega zvongokuti ndakubva panapa ndakuenda unodai hazviiti.
saka kuti mwana akawana munhu anomubatsira wechikuru anoziva mutemo uyu achimuti hande apa nebaba akazvipira kuti zviitike saizvo. Ini ndogona kuti akazvipira asi ndisingazoziyani iye panyama yake. Ini ndogona kuti akazvipira netsamba maybe yamataura takanyora achitichi achikumbira regerero iye nemunhu amunono panouya mwana aikumbira regerero kuti mama sori zvenyu ndakakanganisa kusina mai akuendwi ndakakanganisa ndakataura mashoko asina kudini kururama. Ndabva ndatombomubvunza kuti saka iwewe zviitire wakadi kungotaura mukoti mekuti zviri kutovana mai avo ndezvekudini zvekunya sezvo mwana ipapo anga achapfekwa nesatanism saka zvazvakatodini zvazvakatongooma kuti ataure zvasingaiti andimazvona ndo zvimwe zvinhu zvanga zvakamutsikirira nekuti pamwe pacho ndaitombombvunza kuti iwe ndikungoti iwe kutambira kungono kunoitwa zvesatanism ndezvechokwadi here ipo aigona kundirambira saka zvangofanana neipapa futi kuti dai akangodoti ipapo dai takamuti enda unotaura kuti zvakati ende handina mukana wandaionana nawo vanawo because handina mukana wandaitombobvumirwa kuti nditaure nawo kana kuti ndisimudzirwa kuti apa muri kunyepa kudai handanga ndisina mukana wandandiona mukana kuti ndiwabvunze makwesheni nguva diki asi ndakunoku kwandari kunoku time ndinototaura nawo zvakanaka chitomutaura saka iwe uri kufungei usaka wazodiwa ndopaita mama ndichamboedza kutaura nabrother wangu waunoti vamira here kuti muone kuenda kumba ndikamuudza kuti aishuwa nezvauri kutaura netsamba yako yakadini wakanyora akati ndiri shuwa kuti ndikutaura chokwadi ndikati amen tozongoona saka ivo vakatora mapepers angu marekodhi rangu vakatora ndiani vanhu vachida kuedza kuda kundibatsira kuti vaite chiapio but ndikuona kuti vanonga vari kuwandirwa vakawandiswa zvekuita vakatrawo nepawo because vanga vachida chokwadi kubva kwandiri kubva futi kwandaigara vakazvitera zvese vakazviroda another chance yakasvika futi kwandailoja vakabvunza kuti atombozviziri zvamuritotaura zviri nyowani kwatiri saka vanhu vaitora bepa rangu vachida kuti todanditonzwisa kuti zvichokwadi munhu akazviita here kana kuti hana iyezve varume vakabata vana ava vari kupi vabva unoti zvapananga pasitorina kana munhu vakatenda nekuko kutonobvunza kuti pane munhu akasungwa nanhingere uko kune marimandi uko kunobvunza pane munhu akasungwa nanhingere asati muzivi wamuri kutaura ndakasungwa ndirwani nyaya yangu inonyaondirwadza kuti chokwadi chimwe chachakuzobuda ndamuno chakadi kungobuda pandakatongwa ipo kunzi munhu uyu handizvo zvaakaita ndo pari kunyaondirwadza pakuti ari kunyanya kunditsikirira kuti ndakarepesa ndisina saka which means kana takazvitaura saka havachati ndakarepesa ndakarepa ndini handimukuyanja pana pane sini dzake saka ndo pari kunyaondirwadza nyaya yangu yakashisha kutongwa because dokta akaona vana wanga asipo ende kana mukana wokuti wakumbire kuti nditaure vaindirambidza mukana iwo kuti nditaure kuti zvamuri kundiudza zvazvisizvo handingambopengi kutora mwana wangu wandakazara naye nemanzi ndopa maboyfriends ndawanewo right whose next benefit yacho iri papi handina kana benefit ndakatodzokera mumashure nezvinhu zvandisina kumbobvira ndaita. Nyaya yakatongwa gore ripi? Ndakatongwa 2019 musi wa10 October. Ngatimbopinda muno mu female prison. Ana mbuya vari kukubata sei uinde pane here zvavari kukudzidzisawo? Ana mbuya vari kutibata hedu zvakanaka. Vari kungotidzidzisawo zvakangosiyana-siyana, mabasa emaoko zvakangosiyana-siyana. Tinenge tichidzidziswa mabasa emaminda zvakasiyana-siyana, kusona zvakangowanda zvanonga vachingotidzidzisa. Takatarisawo nyaya dzemutemo idzi, tingati wadzidza chii advice yangu ade kupawo madzimai ari panze apa nekuti wakazongoona wamuno apa uchitorarama upenyu hwako uri straight asi watowo muno. Kurudziro advice yangu apawo madzimai ari panze apa ndeyekuti chii? Inini advice yandida kupawo vamwe wangu wakadzi, advice ndeyekuti munhu haisi hama yako. Hama yako ndingatoti hama yako ndiwe pache zvako. Nekuti ndikada kuti munhu ukatambira munhu mangwana imhosva. Uchangoti rega nditambire kana mubenzi ringomubemberekawo nenyika yatoo mhosva. Saka ndinokukurudzira kuti kutongozvichengetedza munhu zvibate pauri iwe. Usabate mwana womunhu, usaite sei. Wozi ukabata mwana womunhu kana ukatora usigero ukamushandisa zvisina mwoyo, uchazwa kudai ukadai. Zvitongorina kutongosvigara uri wani. Ndo advice yandinovapa kuti vasikanaka zvitongori nani mugare mega kwete kutora vana vevanhu because mukatora vana vanhu mangwana munomupinda muno takangowanda tiri muno takawanda tingopikira mhosva dzatinombobvira taita. Pahama dzako pane vari kuyazokuona? Pahama dzangu besides Vana
hama dzangu dzaizviziva. One ndisister aizviziva, but vakauya 2019 up to now vasati vatombouya nebrother yangu. Mai yangu nababa vangu vakashaya. Brother aisiuya futi? Brother ndinowanzira tsitse because munhu akastroka haakwanisi kuti vafamba. Akatouya kuti azondiona kuno kumukadzi wake. Vamwe mabrothers angu ariko, vamwe vacho ndakatotanga ndane nguva ndisingatauri nawo, vakatotanga kutotaura nini manje vatondifonera vachitondibvunza kuti uri sei, upenyu huri sei. Ndichionza kuti upenyu hwakaoma budi. Chikuru chanongokurudzira hama dzangu ndekuti anhu ngatibatanei. Nyangwe takafirwa namai nababa hazvisi kureva kuti ndopakaparadzana ukama. Vanhu ngatibatanei, ndozvandaingovakurudzira kuti hama dzangu ngatitakurirane mutoro. Umwe akasvikirwa nedambudziko hazvisi kureva kuti dambudziko nderake ega. Umwe akasvikirwa neurwere hazvisi kureva kuti urwere ndo hwake wega. Munofanira kuti ngoti mubatane, muise musoro pamwe chete kudai, mounganidzana, motaurirana. Iwe unondine nhamo iyi, uyu wotakurawo yomwe, uyu wotakurawo yomwe, uyu motakurirana mutoro, kwete kungokandidzirana unga munokandidzirana amena. Une munhu here ari panze waunovimba naye kuti kana paine vada kukubatsira vobatana naiye kuti zviri kana zvitatu zvakafanana nesipo yekugezesa kana mafuta zvinosvikira kwaari zvichizosvika kwauri? So fangu ndanga ndichitembawo ndanga ndinaye anotongondirwadzawo pakuti ishirikadzi ndisisi vangu, pakuti mai vaona mai vangu kuti mukoma nemunhu, ndisisi vangu vanogara kubudiriro vanondibatsirawo apo napo, asi vane nguva nenyaya yekuti ishirikadzi wesitorinawo murume. Kutsvagawo kwayo uku kunge kungotamburirawo, saka kuti ndinyanye kuipa mutoro ndonga ndakutozorwadziwa bed to wese kuti nditi sisi vangu vari kamutara vanhu vaMwari ndingakunyeperai. Chokwadi chakangopinda kunaka. Ndiana sisi anokuda kana une zvinhu, kana usina hapana, kana uine mari dzako ndopaona kuti mwana wamai vangu uya apa tisangane. Saka ndezvokuti nditi sisi vangu vanogara kubudirira ndinonga ndavapa mutoro ndinganyepa. Hama dzangu hadzisi hadzo muno, dziri kwaMutare. Kuno kungorina sister yangu 1